nhasi izuva guru kana makatarisa kumabvazuva uko pane ratinoti bhana riri kutaura dingindira naika kana kuti thimu yatiri kumhanya nayo tichipemberera mhemberero dzemadzimai nevanasikana zvakare dziri pasi pedingindira rinoti rights, justice and action. Wese rights pechitupa chadetese neshambo futi mapronounce nai wonderful. Ate pakupedzisira ate itone Guruve Marimba iyoyo. Aiwa munoita zvinodakadza. Purire pamberi nekutiyokidza nokutsimbirira tsika dzedu.
vambotaura zviya kuti kuconstituent kwavo kwavanobva ndiko kuconstituent inomirirwa nahonorable minister vedu, Minister of State for Provincial Affairs. Ndofunga muri kuona mabudira zvakazviita zvazvichibudira zvakanaka. Vana mai woye! Kana muchindinzwa kumativi wose kwamuri ikoko ingoratidza nekungosimudza maoko tikuone tinzwe. Thank you. Tinotenda. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe.